He wants the father to reason like a boy. So, we are busy judging each other. We are not by your you need to but no kuti chako chiri achioneke achizipachena kana kuti ukompare kuti ukanari tsotsi ilichita zvangu zvekuhura ndichitamba ndi secrets angu uye has right. Prodigal son haasi akaenda chete. The other was so prodigal in mentality. Aiva nereasoning yekuti baba tonga imukomana sekufunga kwangu. Akanodya mari nezvifeve. Akararama upenyu unonyangadza. Seimamuraira mombe. Kuda kuti ari kuti baba pano takuda kutonga tese. Imi muchitonga sababa, imi chitonga saplus. So zvandafunga pamusoro pemufana uyu. Munofanirwa kumurejecta. Why? Nokuti akaita upenyu unonyangadza. So baba vakanetsana nemukomana akasara pamba nekuti haasi kugamuchira mukomana akadzoka kumba. Vanoda kunyatsobata pamusoro the dead man mentality. Mukomana paakafunga kudzoka kuna baba wake anga aita pfungwa yakanaka. Paakuzoita era pakuudza baba zvaanofunga pamusoro peupenyu hwake kuti don't treat me like your son. Musanditore semwana. Kuda ndichiri kumufaita manje identity crisis. He thinks like when I sinned I lost his sonship. Saruti baba ne upenyu wandakararama unonyangadza. I'm not worthy. Ausati wanzwa munhu akatengwa neropa raKristu agamuchira Jesu achipinda muprayer achiti asi Mwari andikodzere pamberi penyu. Iyoyo dead man's mentality. Kana wakatengwa neropa raJesu uri mwana waMwari, you are worthy. Because chinokuita worthy is the blood in you. Pfungwa yekuti pamberi penyu Ishe ndiri muranda zvangu hausi muranda. Kana wakagamuchira Jesu, you are now a child of God. You are no longer a slave. So dead man mentality inoita kuti uite kungori kuzvininipisa kuti ndauya ini muranda pamberi penyu. Hausi muranda. Kana wakatengwa neropa raKristu wakatenda muna Jesu, you are no longer a slave but a son. So ukashaiwa that knowledge, that mentality, your sonship, unenge uchioperate mentality ya dead man. Nokuti prodigal son paakadzoka kumba akati musanditore semwana. Chinokutadzisa kuva mwana chii? Yakatadza. Ko wakamboita mwana nekugona here? Kwete, wakaita mwana nekuti wakaberekwa nababa chete. So what makes you part of the family is the blood, not character. So the problem is kuti pese paunotadza Satani anokuudza kuti Mwari hachakuda ende hausi mwana waMwari. Why? Nokuti une zvawaita. Yeti chakakuita mwana una chawanga wagona, but wakatenda muna Jesu akagona. Chinotiita vana vaMwari kutenda muna Jesu akabata basa paKalvari. So zvareva kuti kana Jesu akandizvira akabata basa, no matter what the devil chaanogona kuataka upenyu hwangu, one thing I know, I am a child of God. Identity crisis ndo yatinayo vazhinji. Atizvione sevana vaMwari. Why? Because there are times the devil will whisper to you kuti poverty yese, urwere hwese, Mwari hakuda, hausi mwana waMwari. Saka uchiona dead man's prayer manje, kana munhu apinda muprayer anoti Mwari pindirai. Yeti Mwari havana tsika yekupindira, vane tsika yekupinda mauri mwava vamwe. Chinokuataka imese. Avararame outside you kuti kana nhamo yavo yavopindira vanorarama mauri kuti nhamo yako ive yavo. So the boy ane wrong mentality although adzoka kumba. Saka kuchechi vanhu vakauya, but the mentality haisi kingdom, haisi sonship. They are slave, they are muranda towards his master. Haisi son towards his father. So identity crisis inokupa the type of a prayer inokuexpose to the devil kuti munhu nyangu achinamata Mwari haasati akuziva kuti ndiani muna Mwari wacho. Why? Because kana una identity crisis une kuzvidzikisira kuri mauri nezvimwe zvausingatende kuti Mwari angakuitire, nekuti unongochiti Mwari sho wangandiitire izvi indakadaiso nezuro, Mwari vangandiitire izvi indakakanganisa izvi. Vana vangu kana vakaita musikanzwa remanheru vanodya, hembe ndinotenga vachipfeka mumusikanzwa imomo.
waibva ndiri kupfekedza vana vangu kete character. Hazviite kuti vana vafamba asina hembe vanhu vokubvunza woti hanzwisise, vanoti hemukusanzwisisa imomo ndimi makamubereka mupfekedzei. So kune marights avo sevana asingadistebheke necharacter. I'm not saying a bad character is good, but I'm trying to show you a picture kuti character isino yakakupa sonship, chakakupa kuti uwe mwana waMwari in faith, kutenda muna Jesu. So ichocho the devil haagone kutora, chaangagone kutora reasoning yandiri kukudza kuti upedzere wakuzvipa mhosva wega. Unaziva here kuti basa rakaitwa paCalvary, Jesu haasi kuzodzokorora. Nema results are valid no matter Satana chaitei, but hakuna zvichaitwa futi tani zvawakatoitirwa kudhara. Saka Satana haarivhese basa rakaitwa paCalvary. Anofaita knowledge kuti usatende kuti ndiwo wakazviitirwa and you are a beneficiary of it. Jesu paakaenda paCalvary aitoendera iwewe neni and hazvichathinja. Tikatongotenda maari ndaavalid, ndaakugamuchira zvandakaitirwa. Saka Satani nekuziva kuti nyaya iyi ichachinja, haaende kunorivhesa zvepaCalvary, anouya kuzorivhesa yo reasoning kuti tsano pakafirwa vanhu paipai zvichitirwa no haisitaipenyu. Tarisa nhamo yauyi nayo, funga wakudai akakufira dai uchitambudzika zvari kuita nezvi. Jesu pavakamupfekedza a-crown of thorns korona yeminzwa, it was because first Adam atadza akanzi kwaunoenda kunomera minzwa. So tisu takaberekwa muna first Adam, tikazoberekwa patsva muna second Adam. Saka kubviswa kweminzwa Jesu achiti it is finished, kureva kuti ndabvisa zvinodzivisa vanhu kuva successful mugardening yavo. Nokuti Adam was a farmer. Saka paari kunzi kwauri uchaenda kunomera minzwa, ari kunzi usati waenda kwaane opposition, kune zvinorwa nekubata kwako, but nekuda kwaJesu nawo zvakabviswa. So mentality yatinofanirwa kunge tiinayo haisi ya-prodigal son mentality. Why? Because it's the mentality of a dead man. Anozvitonga yega ari atadza, baba musanditorese mwana. Wadii kuti zvawatadza wadzoka kumba unzwawo kuti baba vanofungei pamusoro pako. Baba pfungwa yavo yaiti kudii? Mwana wangu anga akafa adzoka. Baba vanotouraya mombe, vanotopembera, vachipemberera munhu zvaari muna Mwari uye nekupena I am the way, the truth and the life. So the devil anoda kukapitalize pa lack of knowledge, kuti kana usingazive zvauri maari uye nekusaziva pfungwa yake pamusoro peupenyu hwako, unopedzisira wakuzvitonga wega. Prodigal son aifanira kudzoka kumba onzwa kuti mudhara anofunga sei, but paakadzoka kumba anga akuudza mudhara mafungiro kuti aiwa musanditorese mwana, handina dhiri stere, chandiri kuda nditorei semuranda, but mongondipawo chikafu. Chaadzokerera kumba eating kwete relationship. Mentality yoyo vazhinji tinayo, chatakadzoka kuna Mwari haisi nyaya yeukama nekunamata Mwari, ndeye breakthrough. Basa rangu rinofanira kufamba mushi, muchato wangu unofanira kuita mushi, business rangu, mhuri yangu inofanira kurangarirwa. That's a dead man's mentality. Chinokosha pazvese relation. That's why baba pavakamuona ari kure, haana kuonekwa asvika, akaonekwa ari kure. I want to show you something. Unofanirwa kuziva kuti Mwari haana kukuda nokuti wauya kuchechi. Akakuda saka akaronga nzira dzekuti ugone kusvika kwaari. Wakatoonekwa uri kure, saka uchiona kuti pakakandwa bhodhoro kubhawa, iwe wakangokotama usingazivi kuti kune bhodhoro, ukabuda uri right. Misikanzwa yense yamaita, wakanopinzwa ukaonekwa uri right. Inyaya yekuti naiye aitokuona uri kure kuti dzinosvira mahala, ngasedero. Baba vakamuona ari, usapane pamba kuti unofunga kuti kungwara zvakakupotsa iwe zvakauraya shamwari dzako maita mese. I'm an example of that. Tino zvakaita neshamwari dzangu vachiti vakafa, haisinyaya kuti ndandakangwara, ndarakandiona ndiri kure, ndokubva atanga kumhanya towards me. Picture ya-prodigal son's father ipicture yaMwari. Mwari hazviiti kuti vamhanye. Ukaverenga bhaibheri rese hapana paunonzwa Jesu kunzi akamhanya. Even atoudzwa kunzi kune afo amhanye. Muna Mwari hamuna emergency. Why? Because God is good all the time. But on this text, the father read, sei baba vari kumhanya, vane chinhu chavanotya kuti ndikano
akasvika paari akasvikirwa nablazi vake vari pano mumba apinde. Why? Because blazi pavakamuona pavakauya vakataiwa mamubata mukomana ari rafu akadya mari nezvisero indamauraya mombe mukaisa music mumba ini ndiri pano hamuna zvamukundiitira indamamubata bo. Saka baba aitya mukoma wemukomana. Zvino mukoma wemukomana imwe chechi vamwe mafungiro evamwe vanhu mukunamata. Ukatangirwa namukoma mumba munonetsa kupinda unoona kuti yupe anokudza zvekunyaka uri mudhara hadi type yakwe nyaya yako yakasvika kare unotozivikanwa unotouraiwa mumba kugara watorowa pasi. Asoda munzwa vhangeri kuti rikaparidzwa munhu anopedzera atosiya kunamata kwazvo. Ndinenge rarohona mukoma unoudzwa gehena kudarika salvation yacho, unoudzwa moto kudarika nyasha dziripo. Yegehena handiirambeni kuti ririko, but handirambi futi kuti the way to avoid gehena yakaitwa. Varume kana kune moto uriko kune nzira yekujenga moto futi ichiri valid iripo. Kuna Jesu akasiya denga akauya kuzofira vanhu. Zvino chinofanira kutanga taudzwa vanhu iway out kuti zvinonjengeka unoregera kutokuenda. So warning is not preaching. Warning pachayo haisi empowerment. Vazvataiva kubhawa kumadziro kwebhawa vaisa mastika nemapepa akanyorwa stick to one partner, 8 is dangerous, ndakabata 2. Warning haina zvainondiita, choice yangu inogona kudarika warning. Saka tona zvese zvinorambidzwa unoita. Warning haina basa. Kuti kanenge akanyorwa dangerous to health yototenga iri 20 maximum. Warning hazvina nebasa rese. Chika why empowered inside? Why ne knowledge yekuziva kuti zvakanyorwa izvi ichokwadi zvinonuraya popanorekera. But ukazviignore unotoputa nepakanyorwa padzime uchitoputa panoramba pakanzi dangerous. Throw madenja ako. Why? Because you warning. But empowerment could be what the way out. So the way out is Jesus. So mukomana akadzoka kumba baba vakamuona vakamhanya vachimhanyirei vanotyika kuti akasangana nevamwe kumba hakusvikike. Dai nyasha dzagona kukuloketa dzakasika kusvika pauri mukoma vasati vauya. Because mukoma vakakurovera ravo repersonal judgment mumbundira, that's love. Vakafamba naye vachidzoka kumba kuti mukomana akagamuchirwa nerudo nababa, haana kugamuchirwa nezvinhu, akagamuchirwa nerudo. Mumba baba vakauraya mombe vakamupfekedza masandols vakamupfekedza ring uri lova seka unochinamata Mwari usina chikafu uchipfeka hembe dzakadai so. That season, that time is there. Baba pavakamhanya, just come my brother, baba pavakamhanyira mukomana havana kumupa zvaari kuda, vakamhanya nokuti vanomuda. So they were now going back kumba. That time ari kufamba namudhara ane zvese but iye haana chinhu, ari kufamba namudhara ane chikafu iye aine nzara. Kataimi ikakaka unosangana nevanhu vanokuti haunamata, dai wainamata usina nzara yese, dai uri serious une zvakanaka. That period isakurwadze, ziva chikungoti ndakauya kuna Mwari akatendeka. It's a matter of time. Vakuru zvinhu zvese zvinoitwa nemwaka wakafanira naMwari. Baba vakafamba naye kusvika vasvika kumba akadaro, vamumba ndopa vakatanga kumupa zvaanofanirwa kuwana. I'll give an example. Ine shadow picture yazvandiri kutaura izvi. Ininiwo zvangu kwete iwewe, ininiwo zvangu. Ndari ndikapfimba musikana ndiri kufamba muno mutauni, ndikasvikawo kana pane chicken inn, ndaimira panze kana iye achida kupinda oita zvaari kuita obuda. Why? Bondotya kuti tikafanodyiwa nyaya isati yapera panozoita noise. Akungoti be my friend parohaka cash panotirwadzei, saka handidi noise. Saka baba pavatora mwana vachienda naye varida kuti mwana atanga asvika kumba ataridze kuti ndauya kumba kwababa, kwete zvimwe zvese pandiri kudawo kugara pamba. Baba munhu asati amumba akafanoirova panowanzoita noise. Anofunga varume munyatsoinzwa. Munhu asati akumbawo akafanoirova akazotorwa neimwe shasha unouraya munhu. Vadzimai vamumba
aiwa avataure kuti ndipei mari ndionopota uchivapa iwo ndovanenge vakutopawo iwewe shoma. Unotoya neimvulopu yacho wovapa iwe uchipiwa shoma. Chinochinja ownership yemari munhu amumba. So baba pavakatora mukomana vakaenda naye vachienda naye kumba vari kuziva kuti ndikamupa zvinhu panze panapa mentality yake ndeyezvinhu kwete relationship. Nokuti ataura yega kuti ndichadzokera kuna baba asi baba musanditore semwana kurati ukama handichada pandadzokerera chikafu. Nokuti varanda kumba kwedu vanodya saka kudya kwamudzora kumba. Saka baba vari kuti aiwa titange nekudya tinotanga neukama topinda mumba. Saka vazhinji vedu ukama ihwo huri kubohwa. Why? Because chawakanyanyofambira haisinge yekunamata nekuzivana naMwari ndezvekuti zvinhu zvako zvifambe kwete kufamba naye. But danger iripo manje zvikafamba usiri kufamba naye, it's also another problem. Avasi vese vakafa vakarotwa nemachallenges muupenyu nekuda kwekuti vanoshaya. Vamwe vacho vakawana nekuti une vane zvavakawana but vakaluza. Zhinji yauri kudai usinawo Mwari muzhinji. Saka uchiona pese pane mari zhinji panoenda security. Security nediscipline mulife zviri valid pachinhu chese chaunodesire. So paakadzoka kumba kuna baba, baba vana kumupa zvinhu ari munzira, baba vakapinda naye mumba. Ndobva ndichipiwawo masandals. Ephesians 6 yobva put on the sandals of the gospel. Chaakatanga kuwana haisi foot, is the word. So vazhinji vedu kuwedha atiko, receive your house, receive your car. Mwari vanazvo, but receive the grace and the discipline. Inozoitika kana wane breakthrough. Kune zvinhu zvakanaka zviri dangerous muupenyu. Hazvisi Satani arida kutokuuraya izvezvi. Ukangobudirira kuti watenga mota ane mukana wakakura, mahead owner asendamo magonyeti anokuzembera. Izvezvi uchifamba netsoka ane mukana limited because rungoita mahead owner nevanhu ngoti sorry. Baba yemota haisi sorry kufa. So blessing chese chakanaka pachinouya Satani ane mukana wokukutsunguridza zvakanyanya. Ipapo ada kukwataka anenge ari kukutadza ita mhuri uone vana ndo vanotanga kufa. Anenge achida kuti uve nepain. Paakakumbira mukana wekunonetsa Job akanyepera kudzungaira akaenda kudanga remombe. Akumbira munhu kwete zvipfuyo but anoziva kuti ndikarova danga tsano vanoita stress. Satani haana kukumbira kuti ndoda mombe dzaJob, akati ndipei Job. Ndobva anzienda ndobva pfurira pamba akaenda kudanga remombe. Aitoziva ndikatambira kudangawo tsano vanoita stress, vanofenda vega mbo. He came back to his senses. Ndobva ati ndakudzokera kumba kuna baba. But asvika kumba kuna baba, wrong mentality. Akuudza baba zvekuita, usanditore semwana. Chii chinokupa lose identity, personal judgment. Kuti kana ndatadza zvese izvi handifungidzira kuti ndiri worthy kuva mwana waMwari. Saka uchiona paunopinda muprayer une dead man's mentality, personal judgment yekuti Mwari ndauya muranda wenyu handikodzere pamberi penyu. That's wrong. Kana ukatengwa neropa raJesu you are worthy. But chinokuita kuti uve worthy is the blood. So prayer life yako kana isina the kingdom mentality, unopa the devil opportunity yekutoziva kuti hazive zvaari kurovei. Satani ngaanzwe uri muprayer inovhundutsa kuti tsano wakanga nezuro wekuti kuna Mwari baba wangu. Lord is prayer. Baba wedu vari kudenga. Inosvika painoti tiregerere zvatinokutadzirai. Saka tinoita prayer tiri type inotokanyawo futi. Munotanga matoti baba vedu wozosvika pekuti tiregerere kuti tichitokanya so chatinongoziva muri mudhara. Izvozvo zvinoita kuti devha arwadziwe. Saka chimunhu ichi tinotoziva mwana kuti basa rakabatwa pamutindibari investment nekareka. The devil anotopoita nokuti saka munhu anotoziva kuti mwana waMwari nanhasi nokuti zvese zvaitika ndikuda kumupa pfungwa yekuti Mwari akude, hausi mwana waMwari, upenyu hwako hausadze Mwari. Komana paakadzoka kumba ada kuti baba vamutonge sekufunga kwake. Musanditore semwana, treat me like one of the slaves. Nanhasi mentality yako
that man's mentality. I'm not worthy. Baba ndikuranda wenyu. Kana uri a New Testament believer, you are no longer a slave or a servant. You are a child of God. Why? Because ukasaziva your true identity, you give the devil opportunity to attack you. Saka uchiona kuti pa 3 temptations za Jesu chaitanga chatsvagwa pama temptation ese asati shandura mabheji echingwa anoti kana uri mwana waMwari. The devil was checking on mentality, identity. But temptations are 3. Unotonzwa Satan achiti, if you are a son of God, if you are a son of God, turn stones into bread. Turning stones into bread is no temptation. If you are the son of God, that's checking on identity. Why? You know what Jesus baptized vachipinda mumvura denga rinovhurika. Isinoti kuti iye mwanakomana wangu andinodisa. Already ane assurance yekuti ndiri mwana waMwari. Kana ndikaziya nenzara identity haichinje. Saka devil ari kuti nenzara yavarova bvunzo wangu unotangira pakuti kana uri mwana waMwari shandura mabwe chive chingwa. Muedzo hausi pamabwe nechingwa. Muedzo unotangira pakuedzwa kuziva kuti uri mwana waMwari here nanhasi kana wakabhuroka kufa. No matter how broke you are, your identity will never change. And when you know your real identity, zvinokupawo confidence, zvinokupa kubhiliva kuti Mwari ndibaba wangu, zvakanaka vachandiitira. It's a matter of time. Don't judge your own case. Let the Father speak his mind towards your situation. Usati wadzoka kumba kuti mdhara ndine zvandikuziva manje. Handisi weti kuva mwana wenyu, nditorei semuranda. Saka wadzokererei eating. Unoziva here kuti kana uri muranda, you will work to get food. Kana uri mwana wepo, you are waiting as a part of the family to get food. So ukabhiyevha semuranda, unoshandira zvinhu zvaunofanirwa kupiwa nekuti uri wepo. Muranda nemwana vakasiyana. I'll give you this understanding. There's a man of president kwatiri baba wedu is the father of this nation. But kune vamwe vana vavo vekuti vakada kutoona mudhara vanotokuta mudhara tazomunema nero. Iwo ukada kuwaona zvoda matsapa. Asi uri mwana futi. Kurati mwana uri nemazera. My nation, Zimbabwe, my people, what do you say to Baba? But what do you want to get people for? What they can do in order to raise up, yes, almost about the show with us and die. When I come on a good of the without was in a manner. But the new Umana, Wasiana, Umana or Fuga. There you go, and now, Nakuta, no protocol, Yamushamisa. Wantu kubata furato ni namba zao tumdara manirunda kukuona yoku tuwa ni namba zao pani nyaya asuri mwana mazera ekuwa mwana kuti une picture ya muranda uchinoda protocol but kune vana ma biological sons vane picture ya sonship. There is no protocol. He came back to himself. Obva hapa nyika ya angari nekuda kwekuti kana dai akatsvaga basa rakanaka sei hakusi kwavo ende kusiri kweni kune kudzvanyirirwa. Enda kuSouth Africa izvezvo wotamba bhota wopinda mukombi yoita accident munotiza makakuwara. Why? Because ambulance ikauya mukaenda kuchipatara munomusungirwa ikoko. Munotiza wakakuwara muchokutaurira kumuna muchikoko nomuchikongoenda somutomona tikaonekwa but unoda kubatsirwa hatibatsirike zvatiri titori mhosva tisatabata. So mukomana akava neimani nokuti Bible rati he hired himself to the citizen of that nation. Vandokuzobva ane pfungwa yekuti I need to go back home. Baba kusina Mwari hakusi kwenyu. Satani haiti zvinhu mahara. Anopresenta zvinhu ngezvakapfawo ngezvakanaka so but the end result is there to kill, to destroy. Kwamwari wokumanjo Jesu ndiye akatifira akadeura ropa rake. Pasatani isaida unofa iwewe kana kuti vana vako kana kuti hama dzako kuti zviite.
So choice ndeyako. Ora isabhurure here kana kuti wongouya kwakasviwa kudhara kwaJesu kuti mwana akwanire nyasha. He came back to his father. Baba vari munzira vakamuona kuti mukomana ari kuuya uyo hongu hembe dzakabvaruka nenzara. But then to show him love. Baba ndokubva vamhanya vakandomukundira vakadzoka naye. Mukoma anga ari pamba was not happy. Enemy church vekubhava vana basa nesu isu pachedu pane nyaya. Why? Because kune vane mentality yamukoma. Kune vanoda kuti baba vajaje vamwe vana maringe zvavanofunga. Vasatomboshana nevanhu vokuti wataura kuti unonamata iye anobva akubvunza kuti uchinamata musupi obva wati sande unzi zvataura murizive kwete Jesu chaiye zuva kune vakapindwa nedhei zvokuti Jesu asina basa naye. Ukandakagamuchira Jesu havana basa nazvo kusvika wataura Satani onzwa kuti ai uri serious. Vana mukoma because danger yevhangeri ramukoma nderekuti pane tikakuruseda one mandi munhu obva atendeuka obva afa Thursday haana sabata raabata. Mukoma unoti kudii munhu asina kubata sabata anoti aete yeti Mwari vanotonga mukururama. I will explain the days. Sorry, I've been a shift second I go. But I explain the mystery about days. It's true. What the Genesis is not to Maria Sikaninga and Nika on 6 days. On the 7th day, don't fast Aurora. As long as Maria Tanga on Sunday, Monday or Tuesday. Wakatanga Wakatanga. Don't fast Aurora, day 87. Day 87, recreation, better the calendar. Why? No, the calendar, you know, Shandy Samanji. In a problem, you're good to know about Jesus. I'm sorry, man's very calendar, but you never know the BC before Christ, BC after death. Yet I could not know the BC by revelation. He was there in the beginning. Calendar, you know, my days. Really best, but could I? Can I walk with a baby mush? You know, the Joshua only had never Gibeon. I should not Gibeon, Joshua chapter 10. I got this wife, Momina Mufamba. She got up at the whole night. But the 2 o'clock, wherever I made 2 o'clock, she got my 8. So the Saturday, I don't think the game of Papa, I see Saturday. And I should tell you about the little one. You can already carry the Papa. You can have good nature, you can already carry the somewhere that could natural common sense. When it's when you guys was Nazi test, when it's when you guys are fried, non Australia. So can I hear my days no put that thank you. I want to be the Sabbath at the Sat, want to come over what is Sat. Kare Munaria in a Matwane Route 1, Rovan Waikaram for 1. It was easy to what in Nasi Sabata, who had one community. Is Akuna Matwapa Sirese, Neranika Zese, and the Mateis, Anovasiana. Sala anotonga seiva nwake nokuti vamwe vari mufraike vamwe vatori orenti mutesti vamwe vatori musakati. Ukangoona kunamata kwaita kuti vamwe zvitenge zviri kuvandonokera vamwe itati vaneka favor darika vamwe pane era iripo. For example ukati kunamata chaiko unofanira kutarisa uku kueast kumabvazuva ukaenda kuiraq kueast neuku ukangoona zvakukokona ndisikambicana pane zvatafunga tega ibrahim dzamukoma Mukoma wakuti ndipo kune power. Iyo inga yekuti takawirana pachedu toregera kuzotunga vamwe vasingatarisa inenge iri right. Painongoipa yepakuti waunona inamata akatarisa ukobva kuti yakunoti kutotaurira. Zvamukuita zvisirizo it becomes wrong. Zvikafanana tikawirana pakupfeka uniform. Tikaona asingapfeke yedu kana asingapinde kwedu. Tikatotanga kuti hamuna mate Mwari hamuchisina zvasi Mwari dzabrand dzamukoma. Unazati vanhu pavakabva kuIjipiti vachienda kuKenani, vanhu vaMwari vaIsraeri vari kuenda Kenani. Vasvika kuJeriko kune chifeve chaivapo chainzi Rahabhu chakatororwa chikapinda mutheology yaJesu. Unati Mwari anogona kuita munhu asiri muchipata chenyu akamirira vamwe kumberi. Rahabhu akava part of Israel, yet aigara ikoko kuJeriko. Ufunge nawe kunamata Mwari inorwadza pakudai so.
kune vanhu vanodiwa naMwari vatisingade. Isusu tinoona tisingade, Mwari anovada zvekuti tu. Learn to practice love. Why? Because kudenga ndokuchaita noise isikaite. Uchaona vamwe tsano variko woifunza kuti havapinde. Zvokuti uchati muchashedza Mwari kuti yatsano vamunoiziva muushere yamuzaza. Unainetsa basa apa. Imagine mavha yakanzi tiri kuenda kudenga. Vanhu vayakabira vakanzwa sei. Unobiswa kuti saka Jesu ati asiriwo serious kuti. Nenge nemukomana uyoyo. Akandifana nekutobva totenda. Uko ndekwenyasha manje kuri stubborn zvekudaro. Unosanga nevanhu veZioni iko. Zioni uifarire. Ndarananga ichipindai maZioni yavo. Zvokuti uchane denga ndochakushungurudza zvekuti handizoti chaita sei. If you can't practice love on earth, kudenga kunorwadza kugara. Because Mwari ane type yaanoda. Imagine Paul ainzi so akashungurudza akauraya akarova vanhu akaguma muvhangeri. Zvokuti kune vanhu vakatosvika nezvitemo tikaitotadza kunamata navo mutsano vainzi so vaitirova. Vanchigara akamudira titi pacha wapinda Paul kuti vataitaura ishe netusabati ndovakorinde vaefeswa. Saka tenda rachida kupinda komana vaitirova futi. If you can't practice love on earth, heaven life is tough. You will meet people whom you don't love, but who are loved by God. Mukoma ipamba, you was not happy with mfana atoka. I was supposed to fire with mfana ungauya, but any record manchi. Santi baba mwana wenyu, wakati kamarine jifeo kinyika ya angaru, ili ndiri pano ndiri disciplined. Inda mambata mushi, iya ene upenyu wakashata. Baba ulu bakara mazike kuti, he was dead, now he is alive. So munakafa ana record. Yo morgeta ulipota so baba utayo chitu nanga akafa. Those little wano akafa. Saka kana brain kutangireka. So munwese akawa born again. Na record ike kumashura ndeke ni imini. Unangara akasi valid. He was dead and now he is alive. He came back to his senses. Umvata iwa nana mendiri kuno. Egani tsoke kuna baba. Akadzokera kumba. Baba wakamufarira. Bati mukoma wana kufara. Nawe kunabata Mwari. Ukati ase wanachindira rafu kuchechi. Seva chindinyeya. Kuchechi hakusi kudenga. Tarisira zvese kuchechi. Kuchechi hakusi kudenga. Afana mudaro so. Ushwa ipa chechi mudaro so. Kunapinda vanhu ngete grace. Ukomana hana kufarirwa nehama yake. Mombe yakaurawa. Baba wakaita mabiko. But kuna asina kupinda mumba. So are you more prodigal now? Is not the one akaenda kura akadzoka. Are you more prodigal mentality? Is the one asina kwa akaenda. But asingaurane na mudhara. Iya chigare pamba ipapo. Baba kune type is dangerous. Isingaende kubawa, isingaende iri muchechi. Aiwirane nepfungwa yababa, but pachechi haipi. Sei pachechi ipapo, kuda kujaja nekunongedzera zvinoita vapo. Ukomana uyo haana kupinda mumba, akapa baba mhosva kuti ndamatambira chifeve chikapinda mumba mukauraya mombe, handipinde imomo. Baba wakandigosheta naye akaramba, which means he was more prodigal in mentality. Mumwe akaenda akadzoka, iye haana kwaanoenda, but mumba hapinde. A dangerous spirit. Yakuti kunyika huko, kubawa huko, kuitwa zvakaipa huko, wakauya kuzonyangadza zvinhu zvaMwari muimba yaMwari with the wrong mentality isingawirirani nepfungwa yababa. Kune vanhu vanogona, I'll give you an example. Hosea the prophet. Mwari vakashandisa Hosea to dramatize his love. Hosea akanzi unorora chifeve chinonzi goma. Hosea the prophet was given an assignment to marry a prostitute. I must write on social media. I kuara with the prophet Bani Urirao. I saw Hosea. I kuara. I didn't read for WhatsApp, Facebook, but I on assignment Yamari. Mwara sina de Hussein. Pani paga the prophet in Morora Ure.
people demonstrate love yandinayo towards Israel. Israel iri kuhura pamweya vari kunamata zvimwe zvimwari vandinoramba ndine rudo nawo. Saka iwo paucharora chifeve vanhu vakacomplaina wobva waparidzira uchiti ndozviri kutaura Mwari pamuri kuti makanonamata zvifananidzo asi Mwari unoramba achikudai. So mumwe nemumwe mukudanwa nemukushumira kwake there are times yekuti vanhu vanogona kuuya nemajudgment vachikompeya nevamwe ende vachiti Mwari hadaro, Mwari haite zvakati. Kana ai Peter, Bible rinoti mumvuri waPeter vanhu vaitoti vakatsikawo sokuna Yesu vaipora. Hakuna munhu akashandiswa naMwari senzira yaPeter, but hakuna akaparidza vhangeri rekuti zvana Peter zvimuchingwarirawo so. Why? Because mushoko hazvimo. Shoko rinoti kudii? Muchaturika maoko pane vanorwara vachapora. Yemvura haiko. Vakomana. That's the times we are living now. Tinevakoma vanojaja the revelation of the personal ways kuita Mwari nomumwe munhu. Baba zvekwamwari zvinoda kutanga wanzvera watsvaka kuti Mwari varimo here mazviri, nokuti kune zvimwe zvinotoitirwa Mwari. Mwari waiti achifara, but muchitozvijaja kuti asiri. Mweya womukoma, mweya wokuti anotariwa isati tenere dzinovhura shoko. Shoko rinoti kudii? Uchaturika maoko pane vanorwara vachapora. Pane mvuru unotsikwa here vanhu votaiwa kuti vazviona hatiwedzere kana kutapudza one child for brother Peter. Wakaenda kuNigeria ndomwari kutora zvinhu izvi. And the medicine nekuti we are locked by scripture but hamusi open by revelation, you can still find God yet standing on scriptures. Example yevanhu vakadaro Judges 14 verse 4. Vabereki vaSamson vakanzi naSamson ndiperekedzei, ndaona musikana wandinoda kunoroora kuvaFiristia. Vakamuti mwanangu hazvitenderwe kuroora vanhu vasina kudzingiswa. Deuteronomy 3 verse 7 inoti do not intermarry with other tribes. So vabereki vake vaitokota scripture kuti Samson asaendewo. Yet Judges 14 inoti it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Kurati pane pekuti munhu ari kushanda naMwari but kune vanhu vasiri kuziva zviri kuitwa naMwari vanovhura futi Bhaibheri vodzivisa zvinoda kuitwa naMwari. Imi munozvara kuti Satani wacho Bhaibheri anoverenga. Psalms 91:11 Satani anotokota achiti svetuka, zvakanyorwa zvichinzi haatendere tsoka yako kuera padombo, anotuma vatumwa kukugama. Even the devil can quote scriptures. The Bible is one of the temptations, yet he was quoting a scripture. So beware yet one scripture, but only long to understand that the move of God. You can fight God reading scriptures. Satan achilonga mienzo akashuka pakuona kuti regani kukota mascriptures idonetse munhu. Vanhu vazhinji vadonetswa nescripture vasina revelation of the Spirit of God kuunderstanda zviri kuitwa naMwari. Haisipfeka zvirimo zviri mushoko ndozvatoita, handi zvese zvirimo zvinofanirwa kuitwa. David akatora mukadzi wemunhu, iwe ukatora unoiswa demo. Aungoti watora ukafura murume achiti apa Steve akatora Mwari vakatoti ndiri muopa mwoyo wangu usandibate ndiri muopa Mwari. No. Mubhaibheri mune zvakaitwa nevanhu maringe pfungwa dzavo nezvakaitwa naMwari achishanda nevanhu nezvakaitwa nevanhu vabuda muna Mwari. Saka shoko richitoti rightly divide the word. Kungovhura bedzi wotokota scripture is not enough usina deeper revelation concerning your life today. Because prayer life yako da waita prayer according to scriptures. Hapana pawaita motikari kana wakaiba. Why? Nokuti mumanjo hakuna angane mota mbaiphiri kana phone. Solomon the richest man angasiri reachable angasina phone kana kambutisha. So you need the revelation of today upon the scriptures of yesterday. Ukadakuita zvirumu kana sheta upfeke. Why? Because in the Bible times ikoko pavo vane a type of dressing yavaipfeka kwete kuti ndeyekunamata according to their weather. I was there 3 months ago to Israel. What things have changed now. But my Pharisees ataiona variko vane a dressing yema Bible times yekuita sema apostle.
chaivapo kugara vaine chimbo, they were shepherds. Enge siri kunamatisa, enge ni graft. So pani nguva yekuti unogona kusaziva zvazvaireva, ungoti zvese zvazviri zvekunamata. The elder brother was not happy. Ukafungidzira kuti uchafarirwa nemunhu wese nokuti unamata Mwari, uchatovengewo muchechi macho imomo futi. Nokuti kune vanojaja vanotaura zvavanofunga, kwete pfungwa yaMwari, zvavanofunga. Blind Bartimaeus paakadanidzira kuna Jesu, kune vanhu vakafunga kuti toda kumupindura tirisu. Iye achiti mwanakomana waDhavhidha, meaning one person, mwanakomana kwete vanakomana. But Bible knows that they answered him. They. Iye ari kuti mwanakomana, ivo vakamupindura kwete iye. Ndochakamupa kuziva kuti asati apindura. Iri kuda mwanakomana kwete vakomana. So pane pamupa kuti mukupindurwa nevakomana. Vanhu vane ma-personal opinion avo. So blind Bartimaeus was mature by revelation yekuziva. Saka akaita nharo, nyangwe aiva bofu. Vaida kutora advantage yekuti aone. Sati kapindura anongoti vatumwa naJesu wacho ari kuramba. Ramba vanhu vari kuramba kwete Jesu. Zvanzi akadanidzira mo. Jesu ndokubva achituma vanhu vambotaura risiviro kuti mushedzei. Bartimaeus ndokubva aziva kuti this time vatumwa. Pekutanga vanga vazvituma. Warira asina kudanwa akangodaira. Warira ari kufanorova. Iye asina kunzimborova. Koza pane nguva yekuti munhu anongobhuika nezvikuita upenyu hwavanhu zviri zvikuita obatanga kutoparidzawo so. Nyaya yekuparidza ndeyekutumwa. Why? Because kana wakatumwa kune vanhu vawakatumirwa nemhando yevhangeri unofanirwa kushumira. So ukasazviziva izvozvo, ukazvituma, unozvipa futi message. So saini yekuti munhu yakazvituma message ndeyake, haana chaanotaura chinobva uko. Anenge achiongorora kuti yakuitei. Ukati nhasi kakukubatirai mwasha. Akadai. Nhasi ndokubatirai kuti. Akadai. Nhasi kakurova magaya. Isaini yekuti uri kutsvaga wega. Iye akakupa is like a double-edged sword. Rinocheka ikoko nekuno. Kuparidza hakuna kundiita mutsvene. Kwakandiita munhu anondonidhawo shoko kuti ndive mutsvene. Ukaona ndaakurova rinocheka ikoko, risingacheke kuno nerangu. RaMwari rinotsura iwewe neni. Haritsure mwazha chete richisiya inini. Harisira Mwari nderangu. Baba kutsvaga wega kunoita. Enga ikasakupa unozvipa. Ende ushaya vanhu vanombira maoko vakamaka vanhu vari kutunga ivavo. Ende kuombera vavo zvino kuti vari kunzwawo Mwari, vari kunzwa iwewe. Ende ndo zvavaida kuti unyatsitsika ipapo. So kuombererwa kuna kuti hakuna kuti kugona. Wapandari wapa group 5 ndati wa group leader mukuru wezvokufoira. Unenge uri shasha muudofo imomo kune vanhu pasi pako. Ukapinda basa kupost office, hauti manje vanhu vasunyora tsamba rikanifanira nyora dzangu ndifambisa. Dzikamaita dzichanyorwa muchaendesa. So kwaMwari Mwari anokupa zvekutaura, ende kana akupa ishoko raari kutaura kuvanhu including iwewe. Ukaona shoko raMwari richingogadzirisa uko risingatsure iwewe nerako rake hari kusiya. Wega uchiriparidza unonzwa kuti but neniwo area iyoyi pane manyaya. That man's mentality. Akadzoka kuna baba akazvitonga ega, musanditorese mwana, nditorese muranda. Saka ndimakatadza musiri munotonga nyaya. Kana makatadza dzikamai mutonga atonge, unozvitongerei wakatadza? That's a deaf man mentality. Izvo zvinoona unozvipa mhosva. Iye Jesu akatoerera ropa pamuchinjipa kudzima mhosva dzese unoramba uinayo. But Mwari ambondida nedzandoita dzese. Kana muchechi kwacho handini ndichaenda kana ndinodzeka right. Outside him awite right. Common sense hadzikubvise musini. Aiwa, chinokubvisa musini is the power of God. Saka uchifungidzwa kuti wakasiya, gamba wakambomira, ende une zvakakumisa, saka uchifungidzwa kuti wakasiya. Ndina bhuru wangu wekuti akabhuroka aiti ndakasiya doro.
Kwa muti koto ndo ngachingopedzisa sinzi. Makasiya ora pane pamba kuti mnamuta kuti chaita pamba zvokuitisa hapana. Azvinoita kuti ufunga kuti uchaketi. Haipo. Test of character inowanika kana maresources ese ari available. Make a personal decision yekuti zvandite. Zvese zvaunoti hauite zvakawanda zvacho hauna zvekuitisa. Anenge karafu but ndizvo. Aini mazuva ndakatsika mandifambi yetransport haipo. Baba mari ikazara unozara kuti munhu akawane motikari ine full tank ukamona akagara pamba ndokutonzi kutsikama. Baba unoronga rwendo rusiku. Petro iripo zvake worara. Petro inokuudza kuti haiko waya. So the elder brother was not happy nekudzoka kwaumwe. One family, but we are far. The house of God, the church of God, one family, but we are after each other. Ekuda kwokuti tine zvatofunga. Hatichatora pfungwa yababa, taakutora pfungwa dzedu kuti baba afunge saizvozvo. Ngatione mapostori achitamba achitenderera muti so. Usabhoyi kani, usanetseke nazvo, hasi kutendera muti wako, ende hasi kutambira iwewe. David pane paakatamba dzimai vakasafara Mwari vakafadzwa nazvo. Mukadzi weperfume paakazodza Jesu vadzidzi vaya mumba vakati what a waste. Vana kumubhiga vakamushora kuti watambisa but Jesu achifara nazvo. Ngwarira kurwadziwa nezvinofadza Mwari wai nokuti hauzive pfungwa yaMwari. Achikutenderera achitamba so achiita dust so rakwe. Kwaiye mudhara anoti kudii dust chisunga kudaiswa. Ukasaziva pfungwa yababa unoita the prodigal son wepamba kwete wekure. Sama prodigal son azara manje maprodigal son epachechi vakauya kuzotonga dzevamwe vasingatarise upenyu hwavo. Ningakazodai ningitsotsi ningakazodai wapedza kutaura zvese hazvikuita wakarurama zvinokuita munhu ari kuanalyza zvevamwe but life yako isingaimprove. Zvese zvaunonongedzera yekutaura haisi nyaya. Check your life, your relationship with God. Uyo uri kutotonga baba vatomupfekedza bhutsu mumba. Baba vatouraya mombe yekuurayira iwe uri kuti hasi right. Noti chanzi right nababa chingochigamuchira nokuti hausi baba uri mwana weipapo. Zvadiwa nababa zvidewo nokuti newo uri mwana. Nokuti newo une kudarika nekutadza kwako. Uri pamba kudai so na baba hamuwirirani. Zvinotaura baba haudi kuzipinda mumba haudi. Ati mutonga akabvakura akapinda mumba. Zvino apinda mumba uyu ane favor yababa. Iwo uri panze hausisina protection yababa. Mukomana haasi kure ari pamba but haasi mumba. So pamwe pale ndeva kuti kunyika huko kubawa huko uri pachechi asi muna Mwari haumo. Adamu paaitwabva ari mugadheni kwete ari panze. Pamwe pacho ndepekuti urimo muchechi but naMwari wacho hamuonani zvenyu. Ende chigaro wakatochipiwa. Une nhau dzauri kutonga nekugadzirisa imomo. But denga richitoti daitsani vanamata. The mind of the elder brother. Saka baba vakamhanya kunomukumbira mwana. Muri kumhanyira mudhara. Ndikanonoka kusangana naye akasangana nabulazi wake pakaipa. Tine vanhu vokuti havasati vasangana nevhangeri renyasha dzaKristu vakasangana nepfungwa dzeumwe bhishopu. Vakaudzwa zvivi negehena vakatoona kuti taparara tinonga toenda. But the door is still open. Noa ndiye akavaka ark but hasi Noa akavhara door. Unorera vamushi. Bhaibheri rinoti akavaka areka akapinda mukati Mwari vakazovhara mukova. Sei Noa asingatenderwi kuvhara door. Ane vanhu vaakamaka akaona vachiva anovhara. Saka Mwari vanoti aiwa kumakana ndekwenyu but ndokudai mesi. Ipa vamwe opportunity nokuti ndakupawo. Measurements edoor haana kumezhwa Noa kusimba kwake nedumbu rake. Ayo Mwari vakamupa measurements anoita kuti nenzou ipindewo. Kureva kuti kune vanhu vanofanirwa kupinda muna Kristu. Usamezhe gospel maringe kufunga kwako. Taura zvakaitwa naMwari towards his own people. Tine measurements ekudenga akamezhwe Noa
Why? Nokuti akazvimezha ega anoziva kuti kune mujenderana pakuvaka ari kwani nokuita kasaisipangwa. Vhangeri kutaura pfungwa yaMwari kuvanhu. Vanhu vakagamuchira voponeswa. Nokuti kana ndakakumaka ndikataura zvokwadi yaMwari ukaikenda unotopona. But ndikakumaka ndikashaya vhangeri yezvokwadi ndinotaura zvokuti iwe nendibisa pakona upindi. The mind of the elder brother. I'm sure our time is gone. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. We reject the mind of the dead man. We reject the mind of the elder brother. We receive the mind of Christ, which is the mind of God. We give you praise and honor in Jesus' mighty name. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. I'm sure we'll meet again on Monday. Tumangwana in the conference machine, so I won't be here. So we can meet again on Monday. God bless you. Bye-bye.